Vakuru vakati mwana asingacheme anofira mumbereko. Mugoti unombopiwa anyerere but dzimwe nguva ukangoramba wongonyarara. Ndokuudza ina Mwari zvinoenda. Hello guys, how are you? We are back again on SGP TV. Pano tinokupai zviri kupisa ma latest news ese munomawana pano paSekuru Picture TV. Yes, chinangwa changu nechiwo changu chekuti munhu wese anenge avhura video ineyi osubscribe nekupressa like button. Zvamwari chaizvo guys. Vana vangu vari kuita mari neYouTube. I just wish kuti muite kuti zviite possible in my life ndikwanise kuita mari neYouTube uye nekugrow this channel. Kana pane zvisingakufadzei, please let me know in the comment section. So today we're talking about, actually right now breaking news, we're talking about first Farai achikumbira motikari kuna se Wicknel chivhayo. Vamwe vanoti hanzi zvinonyadza kuti mumwe murume apiwe chipo nemumwe murume, but sometimes nekuoma kune kukaita zvinhu in life, there is nothing you can do. You have to beg. I'm going to show you the video of first Farai achikumbira motikari kuna say Wicknel chivhayo. Inini hangu ndinozvinzwisisa. I've been in that situation, in those situations at some point in my life where you need to beg. Because hama dzako chaicho, they can't help you. My friends ako, they can't help you. You try, you do everything you can, and it seems as if nothing is moving. The last resort yavanongoina ndeye kutokumbira. It doesn't matter even wangwana vakati zvinonyadza saka vanhu vakati waita zvakaipa, uri murume wazodai. So paSekuru Kudo, I am going to show you that video right now. Mambo wangu wachivhayo makadini. Ndinoitwa first Farai, muimbi. Ndinozviziva kuti mugoti unopiwa anyerere. Asi ndangotiwo mwana asingachema anofira mumbereko. Mbudzi kubarira pavanhu kuda kudzingirwa imbwa. Ndine dambudziko randiri kusangana naro pabasa rangu. Makore ndane makore akawanda ndichiridza magitare. Ndakaitawo midziyo yangu nekuchemberawo ikaparara. As you can see, mukomana ari kukumbira zvinenge zvakaoma, zvinhu zvinenge zvisina kumira mushe. I don't know kuti munoti kudiwo. In the stadium Zimbabwe, as you know, it's not paying that way to artists. Zvinhu zvina kumira mushe, economy iri upside and down. These are the effects of a very bad economy, and I hope and I just wish kuti pauye mumwe munhu ane brain wokuti agadzirise, especially the entertainment industry yedu. I'm just ashamed of the minister of arts and stuff. Kuti ari kuitei with this? What is the minister saying about this when artists have to be gifted zvinhu zvavanofanira kunge vachiwana neziya ravo? Ndane makore akawanda ndichiridza magitare. Ndakaitawo midziyo yangu nekuchemberawo ikaparara. Nokuoma kuri kuita zvinhu patasvika nhasi. Tasara tisina mapadza ekusakurisa, hatisina magitare, hatisina instrument. I just can't believe. If you watch first Farai, you can see that he is properly, he is healthy. I don't know zvangu, but you can see that ane dumbu rake bobo, zvese zviri bo. Andichaziva kuti amwe ma-artist akuzviita zvemafanizi here. What is happening oro munhu seriously zvemashua zvinhu zvinenge zvisina kumira mushe? I don't know guys, you can tell me. Imimi mondiudza kuti muri kuzvionawo sei? Even mota yekufambisa kuenda kubasa hatisina. Ndozvandiri kukumbirawo kuti inini mukandibatsirawo nezvozvo munenge mandipa chirauro kuti ndipindeni kunotsvaka hove. Ndine band rine 17 vanhu. Tasara taa jobless nekuoma kuri kuita zvinhu izvozvo. Tikahaya mota yekuendesa kubasa. Muri kungozvinzwirawo vehama, muri kungozvinzwirawo. What's your take on this? Who is to blame? Are we supposed to blame Alec Macheso for taking all the funds? Are we supposed to blame Winky D for taking all the funds? Or we are supposed to blame somebody for misusing the funds? I mean the finance, the funds for the art industry. Why instruments? True, but I'm only wana zvishoma zvokuti tirarame nekuraramisa zvakutiomera nemaomero akaita kunza. Ndochitemo chakutangu nacho. Mwari ndokumbira vapindire pakati pedu mundibatsirewo vachifaya. Ndatenda hangu.
zvinopisa tsitsi guys, zvinhu zvinosiririsa. As for me, I'm really disappointed in the art industry of Zimbabwe. I'm really disappointed in whoever who is involved or who is supposed to be doing something about this, because vanhu vakafana na first Farai ndo maartist edu makuru ekutotiwo music inofanira kunge ichiva pachina. I don't know zvangu kuti mashows avari kuita haasi kuatendewa here. I don't know kuti inyaya yekuti vari kupiwa mazigi here, inyaya yekuti they are misusing mari yavanowana kumashows here, inyaya yekuti they have bad management here, inyaya yekuti especially the general of Museve yabuda mustaira here. I don't actually understand what is going on. I don't understand. Actually, in other countries, people like Farai are the ones who are supposed to be actually gifting young artists. They're supposed to win is a more kind of fans. On one go, I told my fans in Ingi. More to win is a ill, but it is opposite. And what does this mean to somebody who started with music? What does that mean? What does this mean to somebody who has a talent in singing, who wanna try music? Tell me, guys, I don't even understand what is going on. I don't even understand. I'm here in South Africa where my artists are not taking America. They're very expensive, splashing money on cars. People are saying you are not supposed to be comparing, but I'm just wondering, are we not supposed to be comparing when these people are in the same, are doing the same type of business? Imagine. I can't even believe this. That's first Farai there. Let's watch again. Kuti mgoti unopuwa Nyerere. Sindangotiwo mwana. Mambo wangu vachivhayo makadini. Ndinoitwa first Farai. Muimbi. Ndinoziva kuti mgoti unopuwa Nyerere. Sindangotiwo mwana asingachema anofira mbereko. Mbudzi kubarira pavanhu kuda kudzingirwa imbwa. Ndine dambudziko randiri kusangana naro pabasa rangu. Makore ndane makore akawanda ndichiridza magitari. Ndakaitawo midziyo yangu nekuchemberawo ikaparara. Nokuoma kuri kuita zvinhu patasvika nhasi. Tasara tisina mapadza ekusakurisa, hatisina magitari, hatisina instrument. Even mota yekufambisa kuenda kubasa hatisina. Ndozvandiri kukumbirawo kuti inini mukandibatsirawo nezvozvo munenge mandipa chirauro kuti ndipindeni kunotsvaka hove. Ndine band rine 17 vanhu. Tasara taajobless nekuoma kuri kuita zvinhu izvozvo. Tikahaya mota yekuendesa kubasa nekuhaya instrument tikubva tawana zvishoma shoma zvokuti tirarame nekuraramisa zvakutiomera nemaomero akaita kunza. Ndochitemo chakutange nacho. Mwari ndokumbira vapindire pakati pedu mundibatsirewo vachifaya. Ndatenda hangu. So sometimes as my content creators, we make fun of this and we capitalize on victims or on people like First Farai. Some might say he's not a victim, but guys, this is not good. I'm feeling pity for this man, and I just wish if I was saying, I didn't have to say a lot about. Of course, sometimes Bangwa say Wicknel hawana kids gonna music yake, or I'm not saying he was supposed to get pakawana vamwe. Of course, zvinhu zvake zvinenge zvingori lolo, but it's zvinonzwisa tsitsi guys, zvinonzwisa tsitsi. I think say Wicknel wacho ngavangoitawo minister we arts and entertainment. Timboona kuti what will happen. I think if say Wicknel vakaita minister of arts and entertainment, something big zvinogona kuitika, something big, or vakaita advisor or something. Just the left or right hand man were minister of in arts and entertainment. So guys, that was the all news for what I wanted to update to you. Kuti andashamisika ma streets pandawana this, and I'm shocked. I don't know what's your take on this. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Kutokumbira, please, I beg you, please. Just imagine the video 2000 and the best 2000 waka subscribe and like what is going to happen. Thanks so much for watching. Until we meet again.